Mono, please. Because as human beings we are social animals. Saka ukarwara ungovhisitirwa chete untorecover even nyangwe usina mushonga wapiwa. I think kune isu chemberedze muindustry we are okay panyaya yetonzwisa kuti tinofara nevanofara, tichipembera nevanopembera, tichema nevanochema. Asi vanoda kukurudzira stereki vaimbi vechidiki because ndo vandisingaoni pani avabatike because problem inoitika kune vechidiki ndekuti vazhinji vacho vanoda kutedzera chirungu chisiko kuvarungu, chiamerican chisiko kumaamerican, chibritish chisiko kumabritish. Saka ngoti kune vaimbi vechidiki batiranaiwo nevamwe, mwakarwara vhisitirei vamwe, mwakafirwa vhisitirei vamwe, tisawanze chirungu chisiko kuvarungu because it's not who we are. All right, thank you. Let's give him a big round of applause, please. Well, it's monosophical. It is what it is. We say it like it.